Hallelujah. Kuva nesuro nanhasi ndine chishamiso chandiri kuona pakati penyika ino. Hallelujah. Amen. Ndine mudzimai wandaona asvika pakati penyika ino. Asi ndaona munhu uyu ari kuti asvike pakati penyika ino. Hallelujah. Amen. Saka ndichakumbira baba apatidzai. Muchatora mbiya munamata. Ndizvo. Amen. Mbiya munotendere kuisa mvura. Mukunge maisa mbiya mvura ndine munamata ndadza baba ndinamati. Saka ndinokumbira kuti muite saizvo sekutaura vantu kuti. Ndaona pakati penyika ineyi pasvika mukadzi. Madzimai vakabva kumhasha anenzani. Kwete. Profit. Ndizvo. Ndaona pana pasvika mudzimai anonzi Irene. Asi vasiriwe kwamasembura vasiriwe kumhasha. Ndaona mudzimai uyu auya pakati penyika ino. Asi munhu akura. Ana murume. Ane sawe riri pari. Mambo vanditaurira vachiti. Mepo iri pana mudzimai pana Irene. Ndiburitse panapa zuva reSunday. Hallelujah. Amen. Mukunge vanhu vasvika pano nguva yopera. Nguva ingozi, nguva ndeyababa haisiye vanhu. Hallelujah. Amen. Ndaona vanhu vasvika pano asi ndaona vasvika nguva yaita sei? Anza zvandiri kutaura. Amen. Hallelujah. Amen. Ndaona vanhu havazadzisa nekusvika asi ndaona vadyiwa nemwaka. Handiri yati pekutaura. Handiri yati pekutaura kwematare. Handiri yati pekutaura kwematare. Handiri yati pekutaura kwematare. Kwematare. Handiri yati pekutaura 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 kwematare. Amen. Hallelujah. Amen. Nyika ino ine vanhu vakawanda. Vane matambudziko asi vasina zivo. Saka baba akati ndiite basa riri pachena riri jekerere. Hallelujah. Amen. Ndiri kukumbira kuti iwe usimuke. Ndikasikireyo baba Aklen. Baba apatidza ndikasikireyo. Baba ati ndikubvunze kuti vabereki vako vari kuti. Nguva yese uchifamba kuuya panapa. Ndaona mumwe muwiriso uchipinda mauri asi uchibuda.
izwi remutumwa rati nditaure kuti pauri ipapo utano hwako hauna kuita zvakanaka. Uri kufamba zvako asi upenyu hwako chaona kusarukana. Izwi randikumbira randiti kunzvimbo kwamunogara muPaTrojan, padhuze nepamunogara kune vanhu vari kukushandisa kukuita mukadzi. Izwi remuponesi rataura richiti une nguva dzaunorota mwanangu uchitoita bonde nemunhu asi usingazivi kuti ndiani. Saka panenge kushandisika kari kuitika pakati peropa rako ndokari kukupa munyama. Ndaona panharaunda yamunogara paine munhu so ari kuita seshopero, semunhu anoziva mushonga, semunhu anobatsira vanhu, asi ndaona mashiripiti akawanda ari kuitika mumba maunorara iwewe. Saka zvinhu hazvina kukuitira zvakanaka. Izwi remutumwa rati ndikubatsire nechikonzero chekuti ndaona usisina kana munhu anokuda padhuze. Wakataura chinhu so chinokupfuma mangwana kuseni chakachinjwa. Hauna chinhu chakanaka chaunogona kutaura nemunhu chinobuda saizvozvo. Izwi redu riri kuti ubatsirwe nekuti uri panguva yakaoma. Haleluya. Amen. Zvandiri kutaura zviri kusvika. Nyasha dzaMwari dzikasawanda pakati peropa rako, ndaona waita pfambi yenyika ino. Varume vakuchinjana chinjana. Izwi remutumwa rati une kodzero iwewe yekubviswa mhepo iri pakati peropa rako kuti uve munhu pane vanhu. Uri kungofamba zvako asi hapana kana chiremerera chiripo, nechikonzero chekuti une mhepo yawakapfekedzwa yemumusha mababa wako yemunhu akafa riri pfambi. Ndo mweya uri kukuteverei. Haleluya. Amen. Unotaura here kana ndiri chimumu? Ha? Wauya nani bana? Ha? Iwe unogara nani? Ndogara na sekuru na mbuya. Sekuru adzadza yamai. Wakakura uchichengetwa nani iwe? Neiva vasekuru adzadza yamai vangu. Nemudzimai wangu. Iwe pakugara kwako haudiwa kupinda mba. Ndinoda. Ha? Ndinoda. Amaitile ndima wene mwana. Tinotenda baba. Akauya chiyakumba chichi. Ndakaenda kuMasowe kwamuno namati. Ndauya naye. Upenyu hwamwana uyu hwakaoma. Akasamirirwa naMwari ndo vanhu munozonzwa kuti vanomwa poison kana kuzvisungirira kana kuzviuraya. Kumba chako kwauri kugara zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Kusiri kuda kwevanhu vauri kugara navo asi kuda kwemweya wakakandwa iwe. Ndanzwa mwana yani nguva yanitombotaura kuti kufa kuri nani zvina ndife zvangu kuti handina chandiri kuraramira. Zvicheze ndaona mwana uyu akabata bhodhoro remushonga netambo ari kusarudza kuti chakanaka ndechipi chandingaite, kunwa mushonga kana kuzvisungirira. Pane zvinhu 2 zvoda kuitika pakati peropa rake, nokuti nyaya yake yaari kutaura ndeyekuti ndashungurudzika zvakanyanya kumba kwandiri kugara. Haleluya. Saka izwi remuponesi randiverengera nhau yekuti mwana uyu ane musodzi pamatama. Hondo iri pakati peropa remwana uyu dai anga ari mumwe munhu ngaanamati. Ndaona kumba chako kwauri kugara nevanhu vauri kugara navo, ndaona vakutandanisa vakudzinga vakuti tichakuda pana
tsvaga zvimwe zvinhu zvokuita nokuti hauna chauri kuunza pana. Izwi redu rinotaura nyaya imwe chete. Kana uri mumwe munhu kugara panzvimbo imwe chete namweya wina ine dambudziko rawinaro, Mwari ndiye anokusimudza. Mukunge zvinhu zvaoma mwanangu, usafunge kufa. Mukunge dambudziko rauya, usafunge kuti dai ndafa, nokuti anosimudza vanhu ndimuti. Haleluya. Amen. Una chichemwe? Ha? Iwe uri kufunga kuita sei? Baba womwana wako vari kuitei? Basa rei? Iwe une murume? Une murume here? Une chi? Saka une chi? Nechi? Une mwana nechi? Dzokora watu une mwana nechi? Saka uri straight zvako une mwana iwe chete. Uri honest 100% correct here. Haleluya. Amen. Une mwana chete? Une ndo mindri yako here. Haleluya. Amen. Saka takutanga kukurova zvemukati. Tozokurova kunze. Nechivembero. Baba rizai. Uyu mwana uyu asi munhu ari honest, ifambi. Mazvinzo. Uyu munhu anofanira kubviswa shaka rechifambi kuti ave munhu pane vanhu. Chinotanga chiya pati dzai kuroorwa nekuita bonde. Iwe wakaroorwa? Achakuroora rini? Achiri kutsvaga basa. Hausi kutoziva kuti baba womwana wako ari kuita nezvei?
Iwe wakapinda mumba nemurume wako mchini makugara mese. Wakanga wabvisirwa chii? Apana. Saka wanga waine murume. Kunonzi kuhura kuita sei? Kudanana nemunhu usina kubvisira. Ha? Iwe mwana wakabereka kahasi wokuroorana. Mwana wechipfambi chihure chamaita. Haleluya. Amen. Mwanangu ukasabviswa shave rechipfambi uchabereka vana vakasiyana siyana vane mutupo yakawanda vane mutupo yakasiyana. Une dambudziko guru riri pakati peropa rako rinokupa kushandiswa nevarume uchingosiyiwa. Batsirewe ipapo. Unosvika kupi uchiti munhu wese akuona aona nyama yako zvayakaita aona muviri wako. Muviri wemudzimai wakakosha, nyama yemunhu yakakosha. Haisi nyama yekuti munhu wese akuona abata. Hausi madomasi epamusika. Haleluya. Murunzira abatidza. Uyu mwana andambudziko. Munhu kana uri nherera unoda kutsvaga Mwari kuti Mwari vakubatsire uitirwe zvakanaka. Kwete kuti uri nherera ungobatwa nevanhu vese varume vese vauya vari kungokubata bata. Mukuona kwako uchiendeswa kumafaro uchifadzwa panguva iyoyo unofunga kuti zviri right. Zvakakunakira panguva iyoyo nokuti zviri kufadza nyama nemuromo asi hazvina kwazviri kuenda. Haleluya. Amen. Unogona kutora mhosva ugopa murume akakupa mwana kuti iye ndiye ane mhosva ndiye akandimitisa. Asi mhosva yacho ine dambudziko riri pauri. Hazvina kutangira pauri asi zvakatangira kuna amai vako iwewe. Haleluya. Amen. Uri kunzwa ndikutaura? Dambudziko rako iwewe harina kutangira pauri. Rakatitangira kumubereki wako Samai. Richibva radzoka kwauri iwewe mwana wacho. Saka nyaya iri pauri haisi yekutenderera muvaprofiti uchiti apa waenda apa wamira. Nhau iri pauri ndeyekubviswa musiranwa. Ishavere musiranwa kwete kuti rako iwe. Dhimoni iroro rakatobopinda muna mai wako rakararama makore rikazobuda rikagara pauri iwe. Saka hauvake imba. Asi ndichaita kuti uve nemba. Mukunge wanzwisisa zvandiri kutaura nei. Tisina patambokumanikidza kana kukumbunyikidza. Ina ndimbunyikidze munhu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Abariza. Ndine shoko ramakataura ndakarinzwa iro. Mazvinzwe. Abariza yava neshoko rimwe chete ravakataura ndakarinzwa. Makati munenge muine vanyarikani venyu vanhu uya pane paMasowe. Haleluya. Amen. Mazvinzwe. Muri kunzwa vandikutaura? Ruvaro kwamuri. Amen. Ndo zvandimisa chete kuti shoko ramakataura ndo zvandimisa kuti nditaure zvakapfekwa nemwana wezvo mukati make. Kusvika kunze. Chete shoko renyini. Haleluya. Amen. Ikoko ndokutori kubasa kwangu chako andinosenza kokusikana vanhu. Saka shoko renyu ndo randimisa izvo. Ruvaro kwamuri. Amen. Iwe simuka. Ruvaro kwamuri. Amen. Ngatikande nano pamwe chete, ngatikande nano tichasvika, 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 ngatikande nano pamwe chete, ngatikande nano tichasvika.
Haleluya. Amen. Mama isingai. Chimbo yatinayo. Varume chimbo yatinayo. Yakaramba. Varume yakaramba. Yakaramba kuchembera. Varume chimbo yatinayo. Yakaramba. Varume yakaramba. Yakaramba kuchembera. Varume chimbo yatinayo. Yakaramba. Varume yakaramba. Yakaramba kuchembera. Iyo ichimbo yatinayo. Yakaramba. Varume yakaramba. Yakaramba kuchembera. Iyo ichimbo yatinayo. Yakaramba. Varume yakaramba. Yakaramba kuchembera. Iyo ichimbo yatinayo. Yakaramba. Varume yakaramba. Yakaramba kuchembera. Amen. Yoko yasebana. Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Panapa ndakauya ndisingakwanise kufamba. Ndikauya nasisi wangu nevanin'ina wangu. Tasvika tachiwana vachinamatira pamusoro apo. Tasvika pamusoro apo ndisingakwanise kana kusumudza musoro. Ndangosvika ndarariswa pasi. Mandanzi musumudze auye kumberi, mandaendeswa kumberi. Mandapiwa munamato makapu maviri bvandano. Ndisingakwanise kumedza. Asi pandakangokwanisa kumedza munamato, ndatonzwa pamudumbu mangu makutosununguka, pahuro patosununguka. Ndanzi sumuka umhanye nosvika kuzasi, kwa ndasumuka ndatokwanisa kumhanya kusvika kuzasi kuenda nekudzoka. Ndichitodzoka ndichikwanisa kugara pasi, kunyatsogara zvakaita vamwe. Ndichipedza kuwa ndichipedza kupiwa munamato eyenu vandanzi chibere chewana kubata mwana wako, vandatsumudza mwana wangu, vandabata mwana wangu mumaoko. Ndasumuka vandabereka mwana wangu. Ndanzi chidzokera ikumba vandatokwanisa kubereka mwana wangu chitodzokera kumba. Ndichiti rufaro kwamuri. Amen. Pokoya panapa ungoone nguva yakaita sei? Ndane 3 weeks ndisingakwanise kana kusumuka kana kumira kana kugara. Ndisingadye, pasina kana chandaidya kana mvura chayana ndisingakwanise kunwa. Wakauya chibva kupi? Ndichibva kumba kwaChihuri. Haleluya. Amen. Zokuti tikatenda kwaChihuri mupurazi naChihuri muantokuziya. Amen. Kugara kwamuri. Amen. Kugara kwamuri. Amen. Abrahama tinotenda chipo chikuru. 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 Tinotenda chipo chikuru. Abrahama tinotenda chipo chikuru. Abrahama tinotenda chipo chikuru. Amen. Mama munonzani? Ndinonzi Madzimai Farai. Munogarawo? Ndinogara kwaMasembura mubvukure kwaGunyeri. KwaMasembura ndiko kakambobva mumwe anonzi Chihuri. Nomuziya? Tinotenda ishe wangu. Haleluya. Amen. Chakaita kuti muuye kuno kuchi? Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Haleluya. Amen. Ini ndairwara. Saka ndichirwara kudaro ndakaendeswa kukiriniki. Ndasvika kukiriniki ndakadzi meenda kubhindura hospital. Saka ndanzi kubhindura hospital kwakauya mwana waatete vangu madzimai 8. Vakati tiri kumbira kuti mumise motikari yenyu muburuke. Tiende kune Madzibaba ari kuPaTrojan paSowe Madzibaba Petros panonzi kuKenani. Saka vabi yangu vakamboda kudhauta ndikati regai ndiburuke. Ndandine varora vangu, vana vehanzvadzi dzangu, vana vangu.
takaburuka ipapo tikakwira lift tikasvika PaTrojan. Tasvika takasvikoenda paSowe Madzibaba aPetro panonzi paKenani. Tasvika ipapo zvakanzi vagadzike apo madzimai avo ndakaita kutobatirana ndobva ndagara pasi. Saka ndagadzikwa kudaro zvakanzi vapei makapu 3 emunamato. Ndakapiwa makapu 3 emunamato. Ndakafunga kuti ndinanwa munhu ndine 6 days ndisingakwanise kumedza. Ndakashingirira kutanga, yechi2 haina kuzondinetsa, yechi3 haina kundinetsa, ndakagona kumedza. Ndapedza kumedza kudaro zvikanzi simukai madzimai. Ndakavatarisa kumeso ndikati baba vari kuti ndisumuke ndogona kusumuka. Ndobva zvanzira kubatwa nevana vanzvadzi yangu vandinavo. Ndakagona kuzosumuka ndobva ndamira zvikanzi ngavamhanye vachienda pazambara vachidzoka. Ndaimhanya ndichidzoka ndichimhanya ndichidzoka. Pakutanga pacho ndakatarisa ndikati madzibaba vari kundimhanya vari kuda kundipedzisa here. Bati ndakangoshingirira semunhu ari kurwara. Ndobva ndamhanya ndichidzoka ndichimhanya ndichidzoka zvikanzi chimhanya munosvika kwachihuru. Ndakamhanya. Ndakudzoka ndakatoona kuti kana madare vandandinawo ndakutomhanya. Ndikamhanya kusvika paMasowe. Ndasvika paMasowe ndakasvikoyogara apa. Ndakanzwa kuti kuinga ndinenge ndaanani. Kutanga kunzwa kumedza mate ndaikwanisa kumedza mate. Ndobva zvanzi mhanyai muno wakurungira kapu yeporiji. Ndobva ndakurungirwa. Ndakagona kuimedza kapu yeporiji iyoyo. Kusvikira nanhasi vanhu vaMwari ndiri kungonzwa kuti paMasowe pababa Petro pakandiponesa. Saka nanhasi ndakangobatirira pamuchinjiko muzita raJesu. Amen. Amen. Ukabvunzwa nemumwe munhu achikubvunzai kuti muchiri kumbotsvagaiko kuMasowe, munopindura kuti kudini? Ndinopindura kuti paMadzibaba handisi kuzopabva ndekuti ndopandakawana ruponeso rwangu. Ndakamhanyiswa ndikatadza kurwana. Asi ipapo pasina nguva ndakanga ndaaraiti, ndakugona kutaura, ndakugona kumedza mate, ndakugona kunwa munamato, ndakugona kutora porichi ndichinwa. Vanobva vataura kavakomana kuti aiwa mweya wemuchangara, ndezvemuchangara izvo isu tisu takabva kudenga kana ndezvemuchangara, siyanai nazvo, uyai kuno kwatiri. Ini kwaJohani Masowe ndakakunamata nguva yakareba. Ndakatenge ndatoregera nekuona kuti ndenge ndichingonyeperwa. Asi pandakauya paSowe rino ndakaona kuti pane kupona. Ndosaka ndakadzoka ndakarukiswa nevarora, asi ndakasvika ndikagerwa zuva iroro nekuda kuona kuti ndaona ruponeso rwangu. Haleluya. Habari za ndikuri tinzwe. Ndikunzikwa baba. Ngatikande nano pamwe chete, ngatikande nano tichasvika, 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 ngatikande nano pamwe chete, ngatikande nano tichasvika. Ndinokumbira kuti mungoimba kamwe chete kuti chinodiwa ibasa. Chinodiwa ibasa, ibasa, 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 ibasa. Ndakatumwa nebasa, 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 ibasa, ibasa. Andiriya ibasa, ibasa, ibasa. Andiriya ibasa,
ndaona pakati penyika ino vanhu vakawanda chaizvo vakoromoka kuuya, asi ndaona vanhu vawanda zuva reSunday. Haleluya. Amen. Ndaona vanhu vakuudzwa hope dzekunyepa netsananguro zvichinzi vasauye kuno kuMasowe. Haleluya. Amen. Ndaona vanhu vakugaririrwa pasavha. Zvakamboitika kumashure, ndaona zvadzoka futi. Haleluya. Amen. Ndiri kukumbira imi vapostori vari panapa imi kuti mushinge musimbe. Ndiyo. Amen. Ndiri kukumbira kuti mushinge musimbe setsanga iri mumvura. Tsanga mvura ikauya nyangwe yakawanda sei inoshekwa so. Ndiyo. Amen. Ikashekwa nematanda nemvura nechii zvese. Pakuserera kwemvura unoona tsanga inoramba irichi. Haleluya. Amen. Haibude mumvura nechikonzero chekuti rwizi razara. Inoramba iri mumvura nechikonzero chekuti ine chitsividzo nedziva. Haleluya. Amen. Ndiri kukumbira kuti ana amai, ana baba muchengete sangano, murichengetese. Ndaona vanhu vakugarirwa pasavha, vamwe vakugarirwa mubhindura. Haleluya. Amen. Ndaona vamwe vanhu vakutadza kufamba vachiuya pakati penyika ino nekugaririrwa. Vamwe vachitopiwa tsananguro dzekunzi pati dzaenda kuona uchinzita zvakati. Chinditeera ndikupe zambuko. Iyo zvatorongwa. Haleluya. Amen. Saka ndanzina mambo ndikuzivisei kuti ndine zvizhinji zvandiri kuziva zviri kumashure. Haleluya. Amen. Taurira amai ava vakasike kufambisa vapinde musangano. Vataurire vafambisi. Ndiriyo ndinzwe kuchema kwangu. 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 Ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo ndinzwe Ndiriyo ndinzwe kuchema kwangu. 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 ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo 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 ndinzwe kuchema kwangu. ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo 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 ndinzwe kuchema kwangu. ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo ndinzwe kuchema kwangu. ndinzwe kuchema kwangu. Ndiriyo ndinzwe kuchema kwangu. Mama emabva kupini? Ha? Simukai. Kuanga muchibvako ndaona imbwa dzichikurumai makumbo. Mutumwa wandizivisa chete kuti kwamabva kune mheremhere dziri kuitika. Hamuna kugara zvakanaka. Kune vanhu vakwamaganyani mune munhu mumwe chete wamunoziva ari pana. Ha? Ndiani wei? Ndaona mai muri kufamba murodhi muri kutaura ndaneta kutenderera. Kufamba ndaneta. Zvokuti kuuya kwamaita kuno mati ari kandimbozamawo pamwe zvangu zvingaite. Kufamba wafamba mwanangu. Ezvimanga ndichimba kuti handiriya ndinzwe kuchema kwangu ndanzwa kuti iwe une chichemo, une dambudziko, une dzudzo. Ndozvandaudzwa namutumwa. Haleluya. Amen. Ndiri kunzwa uri kutaura kuti pese pandinofamba sei ndichingosekwa nevanhu. Ndaona mwanangu wanzwa mukurumbira. Handisi kuziva kuti kusaidi kwenyu kune muprofita ari kusaidi megomo here.
ariko ndikuona munhu ari musati megomoso pane ruvareso. Haleluya. Amen. Visa dhukutoni zvakata musoro wako. Unonamata kupi? Unoita nezvei? Wakati hawafariri apostori. Iwe unoenda kuchechi kupi? Unongoenda kwese kwese chinoshandirwa. Zvokuti kutouya kwawaita kuno kunzvenga uko. Havasi kutozviziva kuti wauya kuno. Haleluya. Amen. Mundibatsirirewo mwana wene kumutsvagira mvura yemwana angaiwa. Ndizvo? Amen. Ndikati uve mupostori iwe unamati. Nhamo iri kumusha kwawakabva neiri mumusha mauri zvakafanana. Haleluya. Amen. Izvezvi kutaura kwatiri kuita pane vanhu vari kutaura kuti iwewe une kodzero yekubuda mumusha imomo udzokere kwawakabva. Ndanzwa mutauro ndaona uri kuchema mese nevana imbese. Ndikabvunza kuti munhu ari kuchema zvakanzi kumba kwacho hakuna rugare. Mumba chaimo maunogara iwe ndiwo munhu ari kushushwa zvokuti rushushwa rwacho zvakaoma. Haleluya. Amen. Kubva musi wawakapinda mumba kusvikira izvezvi hapana chinomboratidza kuti uri mudzimai womunhu. Hauna kana wandera wakambofarawo kuti ndiri pamba pangu. Undoseka nevanhu vari kunze. Vanhu vakakuona uchiseka kunze unofunga vanotofunga kuti ava amai vakagara zvakanaka zvavo zviri right. Asi hapana kana chinhu wani chiri kufadza. Haleluya. Amen. Yemutumwa wakatumwa yetevera. Yemutumwa wakatumwa ndiyeyu Baba Johani. Yemutumwa wakatumwa yetevera. Yemutumwa wakatumwa ndiyeyu Baba Johani. Yetevera mtumwa wakatumwa yetevera. Mtumwa wakatumwa ndiyeyu Baba Johani. Dambudziko rechibereko. Izvo zvekutaura kwandiri kuita mune kensa nemuchibereko. Ndozvandaudzwa nemuprofita. Saka zviri kunzi namutumwa muuye panapa musi weSunday ndikurapei. Saka kana muchinjengai ndaona dambudziko riri kukutambudza here mudumbu raane makore rapera zvachose. Una uchengeta vana. Hamugone kuvachengeta zvenyu muchizvirwarira zvenyu. Ndinoda kukurapa panapa Sunday wodzokera kumba kwako warai. Ndochiti zvandanzi nababa ndikuitire. Haleluya. Amen. Kunyangwe zvazvo iwewe usingazokwanise kuzofamba nguva yose uchiuya kuno kuMasowe. Zvinotenderei kuti utore vamwe vanhu vane nhamo kufanana neyako uchivaunza kusangano. Ndizvo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Una chimwe chichemwe? Ha? Zvanga wafambira zvaita. Saka wakuda kudzokera kumba. Haleluya. Amen. Kune vamwe vanhu vakasikwa vaine laki. Laki munorizere. Amen. Kuti chingosvika so unenge njiva unobva warohwa nedombo rerekeni. Haleluya. Amen. Ilaki keroro. Mumwe unogona kutouya wakadzokera wakadaro usina kana tsananguro kana imwe chete. Usina kana kutomboonekwa futi. Haleluya. Amen. Nokuti moyo wako unenge usina kudayira Jesu. Moyo wako unenge usina kudayira. Amen. Ruvaro kwamore. Amen. Moyo wako ukasadayira kunyange wakageza zvakaita sei kunyange wakaita sei hauonekwe.
Ruvaro kwamuri. Amen. Ruvaro kwamuri. Amen. Bande unenge waraiti zvirwere zvako dakuzvirapa sande ndozvaperera futi. Unoda? Saka musi wesande unotomukira kutiza wakauya kuno. Ndizvo? Unotomukira kutiza, unomukira kusenseni, wagadzirira kasadza kawo, kana kari katimo apa, kana dziri mvura dzokugeza mawapa, kana vakati vanoda kuenda kubhawa motogara mawapa dhora racho resikadhi. Haleluya. Kuti vamukire kupi? Moti nhasi baba. Kana vakati vada kuti ngatumbwa, vapei tumbwa, mari yetumbwa yakati vaende kuno mumako wadhakwe, imi muwane nguva yekunamata Mwari. Haleluya. Amen. Zvinondishamisa kuti ana amai munonetseka nevanhu vanodhakwa sei. Ukaona uine murume chidhakwa chitengere doro rakawanda chimwe sereki chidhakwe. Pachinenge chakarara iwe uende zvako kunonamata. Pachinozomuka iwe unenge wapedza kunamata. Haleluya. Amen. Musambotsvage munamato kuti chiri kundinetsa nekudhakwa, chiri kundinetsa nekutaurisa, kana chiri chidhakwa chipe doro rakawanda chakangodhakwa chete chinobva chakotsira. Haleluya. Amen. Unotonobuda kuharara uko wakadzoka iyo chiishiridza ngono. Ruvaro kwamuri. Amen. Azvinzwa here amai? Izwi redu rati mapona. Baba apatidzai. Tora dotera pazabhara mupe mwana. Muchinjiko mudati mosi. Ndinokumbira kuti muimbe vhesi rimwe chete, asi muimbe makabatana. Ndatenda nguva yamatanga Masowe ndiyo nguva pfupi. Ndizvo? Nguva yamatanga Masowe inguva pfupi. Mune kodzero dzekukasika kupedza Masowe. Mokasika futi kuenda kudzimba dzenyu kunze kuri kuchena. Haleluya. Amen. Ruvaro kwamuri. Amen. Saka ndiri kukumbira kuti mundiimbire vhesi rimwe chete munosimuka mesi. Mbiriya baba ishengaina matwe mbiriya baba ishengaina matwe Ndinotenda. Haleluya. Amen. Attention.